Ukoona chisemu urambwa ndikarambwa zvangu kabara ndimbovendaita sewo unosero chiona pono. Yesha ndezvakwe zvanzi vanoita zvinhu zvakasiyana siyana sha indinoona pono kuti ndidzidze chirungu. Imi king ndechipi chirungu chacho chamukadzidza hamusimeri wekuenda pa YouTube mamasecha kuti dzemapanga nepfuti mida kusecha ma-action movies. Iyo solo futseke wako wanzwereyo inoda ngoninyasa pese pese mamovies echirungu ndakamasiya shadha tsoenda kutongonakirwa nezimtoons chete. Iyo shaya kunakirwa kupi konotaure ngomutso newetu kumafowa kutonyora pa status 24/7 ndichinakirwa nezimtoons. Yesha kutadza kutenga mafoni maoriginal ndo zvinokutadzisa kuona Zimtoons 24/7 ini shafoni yangu yakasimba wanzo ndakatomboti ndichibika ndobva wirira mpoto yepinzi ndakatozoiona ndakupakura itori ne5 missed calls. Jesu yosha usatombotaura ku history yemafoni wanzo ere ndakambokuudza zve history item yangu ere ngomusi yakambowirira muhovhu nezvidhina takatoziona tapedza kupisa sha yakatonyora kuti battery full. Yo solo sha kunyepa kwako kundo unoita kuti baba namai vako wasera chiti mwana wedu aite zvemabhebhi apa iwe kunokuwanzwa nongoramba. Iyo sha ukuona chi kurambwa nemabhebhi kutori nani pane iwe unoserera doro nekaeji kako ikako. Iyo solo sha usatombondi-blame zvako sha unoziva here kuti doro muvengi wangu but bhaibheri rinotanzida muvengi wako saka pane kutoita shanda kutongoshingirira ko bhaibheri gayo kuti aripikiswa. Nhasi satana zondiradza kuti ane simba manje. Titonzwa nemi kaimi munojima naye. Iyo mfana semu dzungu iro ramunaro ndorokaita kuti blazi wako wamitisa hamugoni wongopfeka ukondomu here. Iyo solo sha usatombopindira kuminyadza usingazive iro bhebhi racho paraidya mari yablazi wangu rarakapfeka maglovhosi. Iyo semu harisi dhimoni here ramunaro dzinza renyu rese hamukoshesi vakadzi makaitwa sei kwemimi. Iyo solo dzinza reda umbori nzwisise wanzo here ndiriseni ndinoda bhiya more than vakadzi cause bhiya chero karisiya mufiriji 3 months ka haumbodzokera kudana nenyama. Guys thank you for watching plus don't forget to like maizi. Guys ukaona one 5 years uri single ka wangu ka hawa album plus futi ka ukaona uchiona video rezimtoons uchisiya usina ulike ka king handizviti tokutichi.